Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kusalana zvekare kwatiri kuita paZim News Beat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Kazhinji patinouya panapa munenge mava kutoziva kuti inhamo nemadzudzu. Asi nhasi tauya nechiitiko chinosuwisa. Ndinoziva kuti mukurarama kwedu rufu chinhu chisingatambirike. Chinotonyanyurwadza kana rufu rukauya rukatora upenyu hwemwana mudiki. Nhasi ndine mhuri yekwaHonde yandakagarisana nayo panapa yakashaikirwa nemwana kuburikidza nekuti akanga anwa mushonga. Regai nditaure nemhuri iyi tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo kuti mwana uyu azowanikwa achinwa mushonga kusvika pakutsakatika. Makadii zvenyu gogo? Ndiripo, makasimba here? Ndiri nani gogo. Gogo, chekutanga chandingada kunzwisisa kuti mhuri yenyu yanga yakamira sei, manga mune vana vangani? Mhuri yangu iyo watisiya ndaigara vari 3 vazukuru vangu izvozvo vandaigara navo. Ko mwana uyu azotisiya anga akura sei uye anga ari mukomana here kana kuti musikana? Anga ari musikana, ari form 1. Muchitarisa gogo sekutaura kwamaita kuti vana ava vaigara vari 3, ukama hwake nevamwe vana hwanga hwakamira sei? Ukama hwake ndoda kutaura chokwadi. Vana vakauya, uyu mwana wehanzvadzi yangu, murungu wake akamuti ndoda kuti vana vako vaende kuboarding. Saka zvakazokona vana sogona kuenda kupi? Kuboarding. Apa vanga vatransfer vaigara nani na mukoma wababa wavo, vana vomukoma wababa wavo ndo vaigara navo. Kuti vachizoenda futi kuti vanhu vanga vatora transfer zvanga zvisasaita. Inini ndinoimba muhetikirifi. Ndikati manje pamatadza zvokuti muende zvakona zvokuenda kuboarding. Saka aiwa zvisinei ngauye zvavo ndifane kudii kugara navo vana. Kusvika ndagara navo 3 years ndinavo vana. Apa pazvazoitika Saturday svondo rapera, ini ndakabva Makuseni ndikaenda kunhamo. Ndanga ndichida kuti ndiende kugarden. Ndokubva ndakatora mushonga ndichienda kusprayer kugarden. Ndokubva kwauya umwe mukadzi ndokunditi handei muroora wani wabhudhi wenyu adii ashaya. Saka ndokubva ndaputiridza, hauna kugara nhasi kana kuti ndokubva ndaputiridza mushonga uye ndokubva ndaisa kukona kwanga uri kuwardrobe kukona chaiko. Saka somunhu ini ndisina maziso asi wakagara uno mazuva mushonga kana kuti anga ari padhoo here kana kuti anga ari imomo, nekuti inini handina maziso ndakapariwa. Iri arioni rinoona ndoiri 1 rakaiswa kagirasi. Ndokubva ndaenda ndichimhanya, handikuzive kwaaigara muroora. Ndokubva ndasvika ndichienda ndichibvunza ndakataurira sisi vacho ndikati iwewe chisara chienda iwewe kugarden, inini ndini ndizoenda Mande koisa mushonga kusprayer. Ndobva anzi alright. Mukoma wacho ndokubva aenda kupi? Kugarden. Uyu ndakamusiya achiruka munin'ina wake. Ndikati saka inini ndakuenda. Kubva anzi gogo enda, inini ndinichasara ndichikirina mumba. Uyu woenda kupi? Kugarden. Kubva aenda kugarden. Inini ndakaswera ndiri kunhamo. Kubva taenda kuiga munhu kutafara. Ndokubva ndadzoka 4:30 ndiye ndakadzoka. Saka ndakatakura kagubhu kangu ndakuda kupinda mugedhi ndokuya umwe mukomana kuti ndipei kagubha. Ndikuti ko ndikupe kagubhu woda kuitei? Kuti aiwa ndikukada. Saka ndokubva ndabvunza anga ari padhoo muroja wangu ndikati ari kuda kagubhu ari kudeiko, vari kuda kuisira doro here? Kubva anzi aiwa nuko wana wachi poison. Ndokubva ndati ndokumota kuti mota yakamira. Ndokubva ndadzokera mumashure
handichapinda mukati. Ndikati ko zvafamba sei? Bvanza amai vake vandoti Noku usapfeke hembe dzevamwe, usakana kutora hembe kuchikoro, usapfeke zvinhu zvei zvekuchikoro dzevamwe. Mande akaenda kudzorera, anga akapfeka hembe dzeumweyo shamwari yake yekuchikoro. Amai vacho vakati enda kudzorera. Ezvino mukoro uno kwaipa, haungafaniri kupfeka haisi hama yako. Ezvino ari kundotora hembe uchipfeka ndava hei, kunze kwokuti mwanangu ukauya oisa bhegi rako apo wakudii, wakuverenga. Ndo zvinotodikana. Akona zvokuti kana ukauya otsveta bhegi rako apa wobuda hako wakaenda kushamwari dzako, hazvibvumirwe. Iwe ramba uri pai, uri pano. Asi kurohwa handina kunzwa kuti akarohwa, vakandomutsudza chete. Ndo nyaya yacho. Saka inini zviri kundurwadza vana vandaigara navo 3 years. Uyu akauya grade 6, grade 6, grade 7, ezvino wa form 1, 3 years ka. Mukoma akauya ari pedza grade 7 akaenda form 1, form 2, ezvino wa form 3. Inini ndakabatikana kundoti munhu asingapinde muchii mwana mangu. Vana ava vaindichengeta. Tanga tasara takadaro. Vana wanzwa mwana wanzvadzi yangu iyi ndo vanga ndinawo. Zvese zvandaida ndikamuka kuseni chera mvura magesi ari kunetsa vachimhanya vachichera apa izvozvo akanditi aenda henyu unosara ndichikirina. Ndozobva kondo tasvika manje kwakuma waenda mwana kuchipatara. Kwakuma ndingatoti pamwe kuma 6 ndonzwa vana vaya havachada kunditaurira chokwadi. Vakafonerwa vacho vakaenda nei nomwana ndokwakasvikira foni. Vanzi kuamai mavhe kutaura mwana wangu aripo here? Ndikati aiwa ari kumba kwacho. Muri kudeiko? Kubvanza aiwa kuri kudikana mari yei yekadhi. Ndikati kana iri mari yekadhi ini ndinayo $20. Bvanze tikuda kuona amai mavhe. Ndokubva vaenda vana vai. Ndikati apa amai mavhe angagona kuti handina, tichinonoka tichida kuti mwana arapwe parenyato. Ndakuteera amai mavhe zvavakushedza iwo, kana musina $20 ini ndinayo. Amai mavhe ava mwana wangu haana kundidaira, kubva waenda. Saka pamwe angaziva kana kuti anganyumwa, hapana zvandaiziva. Ini manje ndakundoti ndofamba ndakupinda mukati. Kuno vamwe vakauya ndokubva ndamira. Ndokubva vanditi gogo uyai. Ndokubva ndati ndikati tawana munhu achamhanya nei nomari yekuenda naye parenyato. Ndakuda kupinda kuti ndiende mubhedhuru kuti nditore mari iyi. Ndokubva kwauya murume uyo kuvanza gogo uyai. Ndokubva vauya kuvanza Noku hakuchisina. Zvakandiba vanhu vakaita kundibata. Ndarwadziwa. Ndakuti manje anga akamutsudza ini ndiripo. Ena ndaziva ndisina kuenda kunhamo. Pamwe kudai zvisina kuitika. Ndakatambura kusvika nanhasi takabatikana. Hapana ari kudya riri kupinda. Pano mwana anorwara ari nani. Manzwa unoenda kumuona kuchipatara uchinzwa kuti apa. Akona kuti mwana wandasiya achitoti alright gogo. Ndozviri kurwadza izvozvo. Zvinhu zvinorwadza gogo. Uyu muzukuru wenyu sekutaura kwamuri kuti anga ari wechitu handizvo? Handimati vanga vari vatatu. Iye aiwa wepakati. Uyuka ndo number 2. Ndokuzoya kamwe kadiki. Ndiko number 3. Gogo muchitarisa muzukuru azotisiya nekunwa mushonga uyu, zvaimboitika here kuti mukamutsura ane nguva dzekuti mai unoti mwana ndamutsura asi andigumbukira, kana kuti mwana uyu anenge achengeta chigumbu chekuti ndamutsura? Kana inini kunyanya kazhinji ndinoziva zvinotaurwa kuti zvomumanesi dho takazvidzidza kuti womanesi dho wakanzwa uchiramba uchiti mwana waunochengeta waunogara naye uchitaura, vakati une vanoenda kumapurisa kuti ava vari kundoramba. Asi ini nari singatsudze tikandoti aiwa itai soka vasikana nguva anga asingatsamwe kana kugumbuka kana kudii, nokuti mwana abatikane kunga watomuita pakaoma
anga asingaiti ende ndiye mwana ano majokisi anga asingagumbuki. Ko ukama hwake ingati kuyanana kwaiita nevamwe vana 2 ava kwanga kwakamira sei? Ndakamwe akakadiki zvokutoti kana vakasiyirana nouyu mukuru vaiti vakataudzana nomukuru iwe usabate izvi hapana vaiti hanzi vanogumburisana kana kuti kuswera kwozuva unoona vakubika akusiyira akutishedza uya utore sadza uya utore tii uya utore chikafu udye hapana pasina kana kuti aitsamwidzana kana kuti aita sei kana vakandogumburisana kwenguva idiki unoona vakutoseka vakutobatana musoro musikana iye wairuka vakutoruka mukoma wake. Ndiri kunzwa pamanga muchitsanangura kuku muchiti akatsurwa naamai vake anova muroora ndizvo zvanditi mama vake kwamuri anenge ari muroora nditi upi amai vachona amai vemwana hanzvadzi yangu ndiye yakabereka hanzvadzi yangu ndiye yakabereka ndoino vana ivavo saka ndingati munin'ina wangu handizvozvo. Ndichichida kubvunza kuhu ukama hwemunin'ina wenyu nemwana wake wanga hwakaita sei? Hwanga huri raiti nekuti amai ipapo paakamutsudza pacho akatosiya varuka akutovaruka amai vacho akatovaruka kunzwawo idini kutouyawo ndichitoona achitoti ndiye wandiruka uyu ndiye wandiruka uyu kutoruka vanhu vese vamwe kutoshamisika kuti mweya wacho wabva kupi atoruka amai vake. Asi muchitarisa mhuri kwaakaberekwa zvichida pamwe nekumhuri kwenyu zvakamboitikere chitiro chakadai chekuti zvichida pamwe munhu anongozviuraya tisiri kutarisa kuti mwana mudiki zvakamboitikere? Mwono kutaura chokwadi kwava kwedu hatizive pamwe akuru okudhara ikoko kwababa wake inini handizive nokuti magariro yacho ameno pamwe vakuru okudhara asi ndakanzwawo achitaura kuti maitikiro nohama dzacho dzichitaura maitikiro yaita hatisati tazviona. Kuno vamwe vakapindura kuti hamusati mazviona imimi muri vana vadiki achitaura pari panhamo ipapapo achitaura achiti hamungazive vakuru vei okudhara pamwe zvakamboitika. Kuchikoro hamuna here nguva pamwe dzamaishedzwa kunzi mwana wenyu tikamutsura kunoko anogumbuka kana kuti zvichida pamwe aigona kana kumitsana kana nematicha kana nechii wanga huri sei ukama hwake? Inini medhimu wavo akauya akati inini ndarwadziwa ende mwana waiteerera noku waiteerera kuchikoro kana musikanzwa aiwa anga asina musikanzwa kuchikoro asi zvandirwadza ndichinzwa kuti noku ndozvaaita ndiye mwana waiteerera kuchikoro. Saka tichitarisa mama ukama ndingati chikonzero muchiongororawo imimi neziso renyu semunhu mukuru chingava chii chakazoita kuti muzukuru uyo akazoshaya noku azosvika pakutora upenyu hwake? Inini ndiri kutoti pamwe imweya yetsvina kana kuti imhepo kana kuti nditi ndozvochiwana tinondotaura kuti imweya yetsvina asi tikuda kunzwa chii chikonzero chacho chaitika apa nokuti haangamboita 3 years asi munodzidziva dzakaoma kuti azofunga kudaro ende kana ukamufungidzira kuti mwana angafunge iwoyo aiwa ndosaka tauya pano kuti tinoda kuti tinzwe kuti chii. Saka nhasi uno toti muri kutsvaga vangakubatsire kuvheneka kuti chii chingava chakaita kuti mwana azosvika pakuti inini rega nditore mushonga. Mama tichitarisa vamwe vanouya vanoti isusu tinoda vanhu kana zvida vekereke zvida pamwe vechechi dzemweya kana kuti ana papa vamwe vanodawo zvechivanhu. Imimi rubatsiro urwu muri kurutsvaga kuvanhu vakaita sei? Apa inini manje ndakutoda kutoti
zano mbairika ndonzwa ndoti ndiri kuda zvechechi aiwa ndiri kuda zvokun'anga tisina kuwirirana apa ndopavanototaura vamwe vedu kuti etanga tadai kana ipo pano apa tichiri zvatakaita izvi tinotogona kutofunga totaurirana iko zvino chandingada kusiyirai kuti nematambudziko ndinoziva rufu harujairike rungava kana rwemunhu mukuru kana iro rwemwana mudiki zvinhu zvinorwadza nyanyisira takatarisa kuti mwana uyu manga matomusiya ari mutano achitofara aine vamwe vake mozongonzwa kuti mwana atisiya ndinoda kuti nematambudziko zvakaoma gogo endai ndichakirina ndini zvamapedza kukirina mutereti ini ndichatsvaira muno ndichiisa kobhura zviri kundirwadza vandakagara navo pari zvino ndiamai vemwana akatisiya mwana anonzi Noku. Ndiri kuda kuti vatitsanangurire kuti mwana uyu vaiyanana naye sei zvakazosvika pakuti vachibva kumutsura vozonzwa kunzi mwana anwa mushonga. Makadii zvenyu mama? Tinofara makadii? Tinofara. Mama, ukama hwenyu naNoku semwana wamaichengeta ari mwana wenyu futi wanga wakamira sei tichitarisa pakuti mukamutsura anga ari mwana here kuti aibatikana kana kuti mwana wekuti maiti mukaona ndiyamutsura aichengeta zvigumbu? Noku aive mwana aiteerera. Noku aive mwana anga asingachengeti chigumbu. Zuva rakanwa mushonga ndakatobva kunomutsura. Ndapedza kumutsura Noku akabva atonditi mama muda kurukwa here? Ndatomuti ndiruke. Ndobva atondiruka. Apedza kuruka akuda kusuka maplate ndofana tomuti wadini kusiya kusuka maplate watanga wagezesa mwana. Anove mwana munin'ina wangu ane 4 years. Ndobva atosiya kusuka batanga kugezesa mwana. Apedza kugezesa mwana Noku akatanga kusuka maplate. Apedza kusuka maplate ndofunga ndakatuma mwana anove mwana munin'ina wangu. Mwana muti enda unoshedza Noku mutanzi namama uri kudiwa kuNoku. Vapindura mwana wewe zvanzi enda unoudza mai vako kuti panapa hapana Noku. Saka ndakatadza kunzwisisa ndikati kwaiva nokudza kuti hapana Noku, Noku aripo kuseri sei. Saka pandadzivisa mwana uyu ndikati enda unoudza Noku kuti azina mama uya kuno. Ndobva asomupindura zvikanzi ndave ndisati ndapedza kusuka mapoto. Saka Noku munhu anga asingatsamwe, Noku munhu aifara. Ndofunga akasika kutanga kutsura, ndaitombotsura ndichibata shamhu ndichirova ndichiti ndiri kutsura mwana, ndichiti ndiri kugadzira upenyu hwake remangwana kuti ave mwana anoteerera, mwana asina musikanzwa. But handina kufungira kuti Noku achasvika pokunwa mushonga. Apedza kudaro Noku apedza kusuka Noku akanogeza. Apedza kugeza akakwesha mazino. Takangogara semazuva ese mukoma wacho akabva atotanga kubika. Saka ndakamuti enda munditorere foni yangu yandasiya mupi mumba. Mwana uya akamhanya. Foni yacho haana kana kutozombouya naye akataura akati mama uyai muone zviri kuita Noku. Saka zvinhu zvakandibata zvisingaiti. Zvokuti umwe wacho akatanga kuchema akati mama denda iye ndisina kukuudzai here? Inga mazuva ese ndinotaura wani, inga nguva dzose ndinokufonerai wani, muchindiudza ndichinoita zvamandituma kuti ndonodzosera hembe dzinenge dzatorwa naNoku kumashamwari yake kuchikoro. But one zvazoita Noku mama. Saka zvinhu zvakatibata. Handina kana kumbofungidzira kuti Noku achasvika pokutisiya. Chero pandikaenda naye kupari ndakatoenda naye ndichitotaura kuti Noku akaita right, zviri nani mudzoke henyu kupi kumba kwasisi wenyu kwamaigara. Because zvinhu zvakandibata, ndakanzwa kurwadziwa. Handaitarisira kuti Noku achasvika pokutisiya. Ndichida kungoti pajeke zvichida pamwe vamwe vanogona kunge vasina kupabata zvakanaka.
mati mama pamakatuma mwana kuti anoshedza Noku, tingati paiva nemhepo yakanga yagara Noku nekuti mwana akadzoka nemhinduro achiti enda unoudza amai vako kuti panapa hapasisina Noku, ndizvozvo. Ndo zvaakataura chokwadi. Akati enda unoudza mai vako kuti panapa hapana Noku. Saka ndakabva ndabvunza ndikati anokuudza sei kuti panapa hapana Noku? Saka semunhu aita majokes, munhu aifara, munhu wekuti aita akaona inini kadzi mangwana nditi gogo, dzimangwana ndudza onditi sisi, saka handina kutora kunge pane mhepo kana kuti pane chiripo pana Noku. Ndakangoti semunhu anogara achingoita zvokufara neni, saka ndakangofungidzira kuti pamwe kufara, but takazozvibatanidza Noku anwa mushonga. Saka ndakatanga kufunga Noku payapa ambopindura mwana achimuudza kuti enda unoudza mai vako, but inini ndini mai vaNoku vacho, but audza mwana kuti amai munin'ina wake, mwana wemunin'ina wangu, kuti enda unoudza mai vako kuti panapa hapana Noku. Saka mwana akangouya nemhinduro achindiudza kuti kwanzi anzi naNoku pana haapo. Saka zvakanesa kuti anozotaura kuti haapo sei iye aripo kuseri. Mama, ndofunga sekubvunza kwandamboita vana mama vandanga ndakagarisana navo. Imemi ndimi mungatova neruzivo rwekumhuri yekwababa vekwana Noku. Zvichida kana kwenyu kwachona, makambonzwa here nhoroondo yekuti pamwe mumhuri mune munhu akambozviuraya? Handisati. Kana akazvisungirira. Kana handisati. Kutanga kutozvinzwa zvichiitika pana Noku. Asi muchitarisa mama, ukama hwake nevamwe vana 2 ava wanga wakamira sei? Vana vaiwirirana zvisingaiti. Vaiwirirana zvisingaiti. Muri yeZimbabwe ndinotenda kuti zviri kutaurwa naamai vaNoku tese tiri kuzvinzwa kuti chiitiko ichi chiitiko changa chisati chamboitika, chekuti vanomushedza opindura kuti enda unoudza amai vako kuti Noku haapo pano. Zvinhu zvinotora kukahadzika kuti koyaiva mhepo yakaita sei ingava yagara pamwana kuti azenge achinotora mushonga achitora upenyu hwake. Mama, mashoko angu ekupedzisira andingada kusiya ndeyekuti nematambudziko akaoneka. Uyezve ndine kutenda kuti muri yeZimbabwe kune vese vari kuona vanokwanisa kuita zvekuvheneka kuti vaone kuti mhepo yakanga yagara pamwana imhepo yakaita sei, vachange vachikubatai kuti vakubatsirei. Tinotenda. Ndotokumbirisa hangu muri yeZimbabwe kuti mundibatsire, because ndine vana vasara. Saka handizivi kuti mweya yacho inozofamba sei kana kuti zvinozofambiswa sei. Because kutaura kunoko ini nangu handina chandiri nacho, tinotoshandawo mumba. Saka kuti ndiwane mari yokuti ndiende kunobatsirikana kana kunana sekuru kana kuti kune mamwe maprofita vanoda zvemari, handina kana chandiri nacho. Mari yatafambisa tatoita kukwereta, tatoita kutobatsirwawo nomwe munhu kuti tikwanise kusvika panapa. Saka nyaya yatisumudza yanyanya kutirwadza inyaya yaNoku yatauya nayo pano muri yeZimbabwe kuti mutibatsirewo ndizive kuti chii chakaitika kuna Noku. Ine kumusha kwedu here kana kuti ndezvekumusha kwawo here kana kuti kutyore here kana kuti kutsura kwandakaita inini. Saka ndinokumbirawo rubatsiro kwamuri muri yeZimbabwe. Tichipendera mama, ndofunga chinhu chandingangoda kuti mujekese ndechekuti nei mafamba muri vana amai chete pasino kana vana tete vemwana kana kuti ana bamunini, chikonzerowo nei? Kumhuri kwana Noku hakuchisina vanhu vakuru varipo, hakuchisina ana tete, hakuchisina ana sekuru, hakuchisina ana baba. Ana Noku vasara nana sisi vavo, vana vemukoma vababa vavo. Saka hakuna vanhu vakuru varipo mufamily mavo.
mangosara vari vana voga. Saka takangobva kunoviga noku vanhu vese vakaenda. Ana mai vangu nokurwadziwa vakarwadziwa kuti vatisiye tiri 2 natete because tisu taivo tiri 2 nanoku tichiri takabatikana zvisingaite. Saka vekumhuri kwananoku takangobva kunoviga mangwana yacho vese vakamuka vakaenda. Aiwa, ndinotenda muri weZimbabwe ndinofunga kuti muri kuona kubatikana kwakaita amai vanoku mushure mekunge vatsiura mwana vachiti vari kurayirawo mwana semazuva ese vasingazive kuti pakanga pafamba mhepo yakaipa yakazoita kuti mwana ange achitora mushonga wekutora upenyu hwake. Kune vese vanoda kubatsira, vane chipo chekuvheneka, vanoona zvatisingakwanise kuona, kuti chii chingave chakatora nzvimbo kuti mwana ange achitsakatika. Namba dzavo ndedzatichaisa pazasi pescreen kuti munge muchikwanisa kuvabata nekuvabatsira. Pari zvino vandakagara navo ndimbuya amai vaamai varikuda kutipawo ukama hwavaiva nawo nemuzukuru wavo uye nekumuziva kuyanana kwaaiitawo nevamwe vake. Ndinoda kutaura nambuya nechikonzero chekuti amai vachiri vakadzamirwa nepfungwa havasati vanyatsotambira kuti mwana wavo zveshuwa akatoenda. Iko zvino regai ndinzwe gogo, makadizve? Tipo makadiwa. Tiri nani gogo. Muzukuru wenyu noku muchimuziva anga ari munhu akaita sei? Anga ari munhu akanaka. Hapana chataimbodina kana kuti tingafungize kuti akasvike panguva iyoyo mwana anga achinzwisisa, mwana aiteerera, tichigara naye mwana. Saka ndikurwadziwa inini, ndogara kumusha ndikurwadziwa kuti ndozonzwa mwana wangu kuti mwana wangu afa. Takaya tichitoona kuti mwana afa. Asi ndakambogarawo naye mwana uyu kari kadiki, kamunhu kainzwisisa. Mwana wetu kuda kuti munhu akauraya mwana uyu, tingoda kuti amudzoke chete, adzokere iko kana muprofiti kana inyanga. Chatikuda toda kuti mwana uyu ateere mwana uyu. Ndikurwadziwa. Hatisi kurara siku nosikati mwanangu. Chifunga kuti muzukuru wangu ari kupi. Chamboti pamwe tachadi patakazoenda tichienda kumuviga tikati chokwadi mwana kutofa kwatiita hatichamuona. Chauraya mwana ichi ndichada kuzoti amuurayirei mwana uyu, mwana mudiki akadai. Tagara nofunga isitatu kuma-60 chakuti takuda kusvika kuma-70. Hatisati tasangana nazvo. Saka tikurwadziwa nezvaita mwana, hatisati taona tavanhu vakuru stereki. Ndabatikana nomwana wangu iye muzukuru wangu kuti mwana wangu chokwadi achachengetwawo nani. Aifanira kuchengetwa nomwana uyu, ezvino mwana wake afa. Achamuchengeta mwana wangu ndiani? Kwenini achanditoka kana ndafa gogo ndiani? Saka tikurwadziwa nazvo. Ndini gogo vake. Ndinoda kuti gogo nematambudziko, rufu chinhu chisina kujairika. Gogo veruzhinji vangada futi kunzwisisa kuti konei pakufamba kwamatanga kuita izvezvi pasina vekusaidhi kwana baba, kuti chii chaita kuti musumuke. Nokuti vandataura nawo tingangoti ndimama ndikuburikidza nekuti nditete vaamai. Chii kana kuti hama dzekusaidhi kwana baba dziri kupi? Hama dzekusaidhi kwana baba vanogara kumushango kwamadziva. Saka kuti tibatane navo tikuona kuti varikuda kuita kudhonzerana vana, vari kuda vana kuti vachengetwe, vagare vana vagare kupi, uyu mwana wangu atambudziki. Saka tangotaura isi tifambei natete namai, nokuti ava vatikuona kuti vada kutitorera vana sezvo zvisina tsarukano. Saka tauya isi takadai kuti ini ndinakabereka avo nditete vakabereka hanzvadzi yababa wacho, tifambei. Pakufamba apa gogo vazhinji vanogona kuuya vachiti isusu tinoda kuenda kana kukereke dzemweya kana kupi. Imini semhuri pfungwa dzenyu pamakagarisana pasi muchironga kuti tauda kufamba, munoda kufamba kunzvimbo dzakaita sedzipi? Hatisi kuzati kuda kuno vanhu vanongogona kana muprofiti kana inyanga ndodzatiri kungoda kuti tione kuti chii chauraya mwana uyu, zvatiri kuda. Hatina kana kuti tikuda kudii, tikuda kunzwa kuti kwauraya mwana kumaprofiti kun'anga tozoona kuti chii chamuurayira mwana uyu asvika panzira iyi, munhu unoda kuti afewo. Ndozvatiri kutsvaga. Ndizvozvo. Asi gogo muchitarisa iko zvinozvi ndinotenda kuti maamunhu wechikuru zvichida pamwe mumhuri makambonzwa kuti
pana ninguva yakambenge akazviuraya kana kuti kune rimwe side munonzwa kuti mumuri vanhu vari right asi pane munhu akambozviuraya. Murondo iyoyo makambosanganawo naye? Hatina, saka zvikutinetsa kubva upenyu hwangu kubva ndiri mudiki. Hatina munhu akafa achingorwara ndomuchengetedza, afa achirwara ndomuchengetedza. Hakuna kudzinza rikwedu, kudzinza rikukwavo kwababa wacho handina zvandakanzwa. Tagara tichigarisana nawo, hapana chandikuziva chatakanzwa izvi zvekuti zvapinda pane mwana uyu saka zvatirwadza. Ndizvozvo. Asi muchitarisa gogo, ndinozviziva kuti munhu akashaya even achirwara mutemo wechishona kuti vanhu vanoenda vonobvunzira kuti zvambonyatsofamba sei kuti munhu hama yedu inge ichita sei ichitisiya. Imimi makatarisa kushaya kwanoko, chii chingava chakatora nzvimbo? Inguva here kana kuti panongava kana paine mweya wakaipa wakafamba? Mweya wakaipa nguva yanga isati yakwana haana kuraraka. Munhu aitotamba akaonekana nagogo ake vari kutaura. Mweya wakapinda, munhu akatouraya mwana, tongoti akaurayiwa mwana chete, haana kurwara. Kuurayiwa kwakatoita. Hatingambotsvaga kuti mweya kuti angadzi azodi kana kuti kurwara, haana kurwara. Saka tongoti mweya akaipa. Pane kwamakambofamba here musati masvika kuno kuti mumbonzwa kuti chii chakatora nzvimbo? Hatisati tafamba, saka tatoti tichitanga kutofamba nokuti hazvina mazuva akawanda zvimwana izvi. Saka vamwe vake vachizonzwa, nekuti ndanzwa kuti hanzi mwana uyu akatsiurwa, kupfurikidza nekuti sisi vake vakanga vataura kuna amai vakati amai muninongwa anenge ari kufamba zvakanyanya plus ari kupfeka zvipfeko zvevamwe achibva atsiurwa pasina nguva wozonzwa kuti mwana ashaya. Vakazvitambirawo sei vamwe vake? Kuzvitambira kwacho kwakangonetsa kuti kungomutsiura asina kurohwa, da akarohwa bhedha haana kurohwa. Zvafamba sei kuti mwana adai? Saka takazviti imweya mwana anorohwa asi haana kana kurohwa. Akamutsiura kuti iwe mwanangu usafamba wakadai, zvona zvakadai, gara wachizivana kuti gautora zvinhu zvevanhu zvataura gogo, usapfeke zvinhu zvevanhu. Amai harege kutsiura, saka kutsiura kwakaita amai. Mwana uyu amai ubva abuda kunze amai, mwana ubva asara umba mwana uyu. Ndipo akasara achifunga purani iyo yaari kuti mushonga anga asingamboziva kuti mushonga wanga uri papi, asi akatora mushonga akamwa. Mushonga waari kuti wanga wakaviga wokupfiritisa muriwo. Ndozvikutinetsa kuti purani iyo yakaiwana sei mwana? Mamhepo yakasimuka kune mwana kuti afunge purani, nokuti toone nomudiki waari kuti angasvike panguva yekuti mwana angazviurayi zvikutirwadza. Asi gogo muchitarisawo sagogo vakambogara nemuzukuru, munhu anogona kuva aiva munhu aifara aiita sei, asi maimbova here nenguva dzekuti maiti mukamutsiura muona kuti mwana uyu anenge abatikana nekutsiura kwandamuti? Aingoseka, anga asingagumbuke. Ukamutsiura da achingoseka, asi gogo zvamuri kuita asi tikutokutaurira zvichibva ipapo zvapera taakutosekedzana. Anga asingambotora nguva yekuti akasvike pakugumuka zviri serious. Aiwa. Saka kutotanga ipapo kutotanga kwatishamisa, saka zvatinetsa kuti kumwana izvo aiwana papi nyai, airohwa namake chitoti usarohwa mwana uyu, usarambe uchirohwa mwanangu, asi anga asingasvike panguva yaasvika kuzozviuraya. Ndozvikutirwadza izvozvo, ndikutidzimba. Aiwa gogo, ndinotenda nenguva yamatipa kuti titsanangure kuti tinzwisise kuti chii chingava chakakonzeresa kuti Noko azosvika pakuzviuraya. Mashoko andinoda kukusiyira ikoko ndeyekuti nematambudziko, rufu harina kujairika, kunyanyisira kana rwatozota remwana mudiki zvinhu zvinorwadza, nekuti sevabereki munenge muchitarisira kuti akasvikawo apa mangwana wosvikawo apa munenge muchishuwira zvakanaka. Achindisukira maputa, achindicherera mvura, achindibikira, zvinenge zvakanakidza chokwadi. Sekutaura kwandaita gogo kuti nematambudziko, ndinovimba kuti mhuri yeZimbabwe kune vanokwanisa kubatsira vachange vachibatsira panhamba dzatichaisa pazasi pescreen, vanokwanisa kuvheneka kuti vavheneke kuti chii chakatuma mwana kuti ange achizosvika
akutora chidanho chekuti inini rege nditore mushonga ndizviuraye. Alright. Muri Zimbabwe ndofunga manzwa nyaya yemwana anonzi Noku. Mwana ari kunzi aifara zvisingaite, asi vanzwisise kuti mhepo yakafamba kuti mushure mekunge atsurwa ange achitora mushonga wekuzviuraya. Mhuri yauya iri kuchema, iri kutsvaga kune vanokwanisa kuvheneka kuti vavheneke kuti imhepo hwai yakaita kuti Noku azvenge achisvika pakuzviuraya. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Ndoda kungokutendai nekutsigira ZimNewsBeat TV ndichiti rambai muchifollowa, kulike nekusubscribe maprograms ese anobuda paZimNewsBeat. Ndichiti chisarai zvakanaka.
Thank you for tuning into Zim News Beat TV.